iwe. Oye, oye, towera mudzimu dzoka iwe. Oye, oye, towera mudzimu dzoka iwe. Oye, oye, towera mudzimu dzoka iwe. Oye, mukati meupenyu hwedu tinogona kusangana nematambudziko. Kana tichinge tasangana nematambudziko tinoita sei? Matambudziko haana kutanga nhasi, matambudziko aingoveko kubva kare nakare. Asi madzitateguru edu, madzibaba edu aiti kana achinge asangana nematambudziko, vakaona kuti matambudziko aya anyanya zvekuti vadzimu vanofanirwa kuve vatifuratira, vaibika doro kuti vadane vadzimu vabvunze kuti chiko chiri kunetsa mukati memusha. Kambo kaidana vadzimu kana iri nguva yekuti vanhu vari kusangana nematambudziko avanoona sekuti vadzimu vafuratira. Kambo kaidana vadzimu panguva yakaita seiyoyo, kambo kanonzi mudzimu dzoka. Kambo aka kanopiwa mazita akasiyana siyana. Vamwe vanokati tovera mudzimu dzoka, vamwe vanokati changamire mudzimu dzoka, vamwe vanokati mudzimu dzoka. Kambo aka kakambofamba sei? Rega timbotaura pamusoro pekambo aka kuti kambo aka kakafamba sei. Kambo aka kainzi mudzimu dzoka, ndiro zita rekambo aka, kainzi mudzimu dzoka. Ko kambo aka kakazosvika pakunzi tovera mudzimu dzoka zvichinge zvaita sei? Ndati kambo kanonzi mudzimu dzoka kambo kaishandiswa kudana vadzimu kuti vanhu vabvunze kuti charesveka chii, zvogadziriswa sei, nekuti vekumatenga matifuratira, matambudziko edu anyanya, tozviita sei kuti tive neukama hwakanaka pakati penyu nesu, chatakatadza chii tigadzirise, vaimba mudzimu dzoka. Asi nekufamba kwenguva, apa ndichada kutaura imwe version kuti maversions akawanda atinenge tinawo mukati mechivanhu, asi ndichataura imwe version yepamusoro patovera. Ndakambotaura version yekuti tovera anonzi is a founding ancestor of the Shona people, ndio imwe version yandakambotaura. Asi kune version yekuti aiwa, tovera is not a founding ancestor of the Shona people, asi tovera akanga ari jinda guru ramambo kuvarozvo. Ndiye aitumwa namambo kunogadza mamwe madzimambo akanga ari pasi pevarozvo. Asi zvinonzi jinda iri rinonzi tovera raiomesa zvinhu. Zvinonzi kana rasvika richiva kuzogadza, raigona kuomesa zvinhu kana kushandura zvinhu zvinenge zvakarongwa. Jinda rinonzi tovera. Saka raizikanwa nekuomesa zvinhu. Kuti zvinhu zvinyevenuke, kuti zvinhu zvive zviri nani, ndipo pavazoimba kambo kanonzi mudzimu dzoka, vachiisa nezita rejinda iri kuti ringonzwawo manyukunyuku, rinzwa kufarawo, rinyevenuse zvinhu. Maitiro edu echivanhu kuti tinoimba zita pamwe remukuru kuti anzwe manyukunyuku, anzwe manyawi, zvinhu zvifambe nenzira yakanaka. Saka tovera akatanga kuimbirwa kambo aka kuti anzwe manyukunyuku, anzwe manyawi, kuti zvinhu zvifambe nenzira yakanaka, asaomesa zvinhu. Ndipo pavakatanga kuimba kambo kanonzi mudzimu dzoka, vachibvisa inzwi rokuti changamire, kainzi changamire mudzimu dzoka. Asi ndokubva vazobvisa inzwi rokuti changamire, pavakanga voimba kambo aka voisa inzwi rokuti tovera mudzimu dzoka, kwazi waitovera, ngoti tovera anzwe manyawi. Kambo kanonzi tovera mudzimu dzoka
kari derived from kambo kanonzi Changamire Mudzimudzoka. Changamire Mudzimudzoka tingati it is the original song yaimbwa pamabira. Vakanga vasingaisi zita rokuti Toera, vaingoisa zita rokuti Changamire Mudzimudzoka, vachitaura nematenga, vachitaura nevadzimu vavo, vachichema kuvadzimu, takatadzeiko chii chatakatadza panyika, kana pane zvatakatadza taurai tinzwe tigadzirise kuti ukama hwedu neupenyu hwedu isu vanhu hunge huri upenyu huri nani. Pakadaro pamabira akata seiwawo mudzimu wasvika wotaura zvinofanirwa kuitwa kuti upenyu hwevanhu hunge huri upenyu hunenge hwakanaka. Ndizvo zviri mukambo kanonzi Mudzimudzoka.